Madokachere mabuja akanaka dzauya dzanyasi zuwa rochisere mumwedzi uno wachikumi ipapa kanzuru yeguta reHarare wakomana panga paita manyongori chaiwo pakatoita manyongori wakaita munhu akanyura mumatope osweji kubudiriro wakazobuditsa aya mitumbi mitatu mhanduwe yeyi paribari kuziva kuti chii chakanyatsa kuitika. Jacobo Mafume meya weguta reHarare agoti ndikuda kuti toita kuferefetai zvese muzive kuti chii chakaitika mundinyepe makuno yana heno mhandiwe kuti achanyepiwa chere pokare kuti achanyepiwa nani ticharamba takaringa kana kune zvimwe zvaburika tinondokunyepai. Mutongi mukuru akasiya basa Rukumaraba anga ari kufariwa namunangarwa achipuwa hache zvinhu zvokuseenzesa kupurazi kwache painde zvokuti aingidzire kuseenza kwache kupurazi wabi yedu kukama wakakora kare aiwa rekai tirambe tichiringa zvedu kuona kuti inopera sei pokare kuti zvinenge zvina nokupima tikaringa nhau CAB3 monzora ati inini ndikuda kutoti ndisangane neakasiya basa kuchiuto eyamashari Henry Muchena agonyora tsamba kaasondora pfuura riya achiti isusu takati munangarwa asiyana nazvo kwai ati aiwa ndikutoenda komuona zvokuti ndakarambidziwa ndichinzi inini ndichaurayiwa ikweyo nda kuzviona izvozvo ndotopfa hangu rekai tione kuti zvinopera sei. Apawo Sebeth Musengezi agoti vanhu vese vari kupikisana noCAB3 gogarai makavhura maziso nokugotsi gogarai makayavhura nokutoti munokona kuvhiringidziwa idi rekai tirambe takaringa kuona wanenge waine zvavari kuziva peno heno tendai biti papetasondo paanga aripo Britain mhanduwe ari kupa mureketo kuvanhu wakawanda achiti wakomana gungwarirai zvidakitika muZimbabwe nonyaya yeCAB3 zviriba akamboziwa kuti zvinoenda nokupi nokutoti kwai ipapa kana wakandokona kuchinja izvozvi bumbiro romutemo racho richiribe basa nekuti vanenge vakundoita zvese vanoti chinja pokare tikadzokera kwatanga tiri kumashure kuku rekai tione kuti zvichaita sei. Wamwe wagotoringa wakati dai muribe kuenda kuBritain dai mauya kana muSouth Africa kureketera muSouth Africa muno vanhu vazhinji wokumusha wari mudhuze rekai tione kuti zvinoenda nokupi mhanduwe. Mapurisa agotiwo ano vanhu vanosvika 21 waitengesa zvinodhaka zvingabvumiwe pamutemo zvakaita sombanje ana bhurongo nezvimwe zvakadando wasungwa wakatopuwa mitongo yawo kumatarodzi mhosva watoburitsa nomazita yacho mhanduwe tatoona kuti tikada kuyaverenga ribodzi aiwa tinopadoka pano kupadoka chaiko kuzvinu asi rekai tione kuti zvinoenda nokupima. Tindori kumatareko kwai kuno vanhu vairi wakaita basa rokuti wagoshambadza zvavo kuti inini ndinobika mapepa okuzimuseki waribe maorevhoro kana wada kuti waingidziwe maorevhoro yawo ngawauye wandibate kuno nomatikiti vhaya mawandira yakaita wakabva waisa paWhatsApp wabatiwa mhandiwe kwaindi takura taaziwa anhu makore 40 pikitai dzveda anhu makore 30 na kurai makwarawanda anhu makore 53 mhandiwe pakanyangaritsa idi muitiro wanga uri kuitawo aiwa musvinhu bati noudaba munhu ngaende kaakofunda kana uribe kupasa kamu imhosva abayiwe unokona kundoita chero uchindoita hako uchiita kako kazvinorambidziwa chere asi zvokuda kubirira kuti kwai ndidzi ndakaita maA ini ndino maB kana maD kamu tikuitirei tuzvinhu. Kuno vamwe watsano wokubulawayo wanonzi iwo Qubekani Mkize vanhu makore 43 watozobhadhasiwa choupenzi $100 okuAmerica kwai wakabatiwa wakapfekera kaambasha dziya dzinoda kuita kunga dzomasoja camouflage pachirungu kwai ndaizviziva kuti inorambidziwa muZimbabwe
peno akaona japureza akaipfekera akati aiwa inobvumiwa. Aiwe zvinovalitsi zviya rekai tione kuti zvinoperera kupi. Kanzura wokuVictoria Falls kumapopo makuku CCC Nkanyiso Sibindi agonza apuwa bhero romadhora $300 manduwe nonyaya yake yokunze agoramba kuburitsiwa mukanzuru. Hoho imi panonyaya apo rekai tione zvedu kuti zvinoenda nekupi. Mapurisa agoreketa kuti wakomana wanhu wakuwara pakanyangariwa. Tsaona yaitika yokombi yokumachula yei panonyaya vanhu vari kunzi vanosvika 20 chaiwo waendesiwa kuchipatara. Tikundoramba tichindoimba kuti pali bachapfa manduwe nokuti zvinenge zvichirwadza idi kurwadza chaiko kuzvino. Apawo izvezvi kwaizimura nozeta rapi wakaita kubatana manduwe mumwouku waripo pazambuko roBeit Bridge wari kuti da kuti tipedze zvese zvevanhu vanoita basa rekupinza zvinhu wachiita kawerewere nopasi pomuti iwa da kuzvipedza zvese. Rekai tigoona mandiwe kuti zvinoita sei pokare kuti zvinenge zviri kudini. Tinoramba takaringa zvedu tinenge tichinyepana pazvinenge zvakuitikapo. Apawo nyasi wiki nerechivhayo agonza apa manyuchi naMosquito Alfonso zvenyika Mosquito ndiye kwaiwapuwa mari nomotika zvavo wabiedu wari kundopuwa kundopuwa kwai aiwa makaita tuzvino munguva yamaiita mutambo wokunyirana. Rekai tione kuti zvinoperera kupi. Kuna waZimbabwe watatu wari kunzi wapfa kudunhu roEastern Cape muSouth Africa wari kunziwo wanga wari kuda kuwambuka kaHwizi kukwetuka Hwizi mandiwe nomotika iwo wakazara idio munosiya sadza manduwe kurisiya chaiko kuzvino. Kaiti ndoti mweya yawo izorore murugare. Kwai Zimbabwe neZambia yabvumirana kuti waise zvinhu zvinoyangarara pamvura kudhamu roKariba nokutoti vanhu vari kuramba vachinetsana warida kuti wazive panoperera Zimbabwe nepanoperera Zambia. Manduwe zvinhu zvatinonetsana nazvo so zvakaita kuoma chaiko. Ipapa tikaringa dzedu dzomutambo bhora nozuro uno pokare mugowera kepekepe yakaja ZPC notutatu kuti iri Triangle ikajiwa neFC Platinum nokabodzi Manika Diamonds noDynamos dzakaita twiri Hard Rock ikati ini ndine masimba chaizvo nodombo rangu rakaoma riri matatu. Simba Bora 0 Agama noChickenini dzikaita 0-0. Ngezi Platinum ikagoedza kabodzi kuEmos. Tero 1 ikaita zvibodzi zvoku Highlanders Boso. Herentals yabenza uZANU-PF ikajiwa noScotland yaScot uZANU-PF. Pakanyangara apo rekai tione tiri kutenda kwai Celestino Benza ndiye aitiwa murairidzi womwedzi watabvayu pokare naRalph Kaondera ndiye aitiwa mutambi akatamba zvinoseza mwedzi watabvayu. Rikaiti paringe pasi rese kuti pakamira sei. MuSouth Africa Ramaphosa kureketa wagoita nozuro nonyaya yevanhu vari vemapepa kugara muSouth Africa. Kwasiya vanhu vari kureketa manduwe padandemutande papa. Rekai tione kuti zvinoperera kupi asi chikuru wagoreketa kuona kwedu manje anokunenge kwaanochitupa chomufoni manduwe icho chiya mirai muone ipapa manje ano South Africa ndio iri kutungamira pakuita izvozvo. Eskom yagonzi yabatsira makambani kuti areke kugopfika ikaderedzera mutengo yomagetsi yaanofanira kuti abhadhare. Tikati aiwa zvisvino dai maramba muchiita kudando nokutoti pakanyangariwa. WaMalawi kuno mabhazi mairi manduwe akabva muSouth Africa ari kuenda kuMalawiko tiri kutenda kuti wakakona kubatsirana nomabhazi nehurumende yawo zvisvini izvo dai zvaramba zvakadando. Nigeria vari kuita zvibodzi zvo zviri kuiti vanogana kunyoresa vanhu vavo watungamidza kuenda kumushano ndege. Tikati aiwa zvino ndo kukona kunoita hurumende. Julius Marema abenuka kudaro zimhosva akati aiwa Senzo Muchunu aiwa ano Muchunu makahwanda
anozviitisa fani kwai ari bekukumbira regerero mhandiwe, saka muitei kuti agare mujere ari zviya zvakaitiwa Zuma ndo zvaakunzi aitiwe. Rekai tione kuti zvinosvika papi, ticharamba takaringama. Hakainde ichirema agotaiwa ini ndichiri kurema nokutoti hasaina ka mutemo wokuti fundo munyika yeZambia yaye mahara mhandiwe kana uri kuchikoro chohurumende. Haiwa tikati aiwa makona wakuru ndokukona kauku. Rekai zvirambe zvirehwa manja zvakadando tinozvida. DRC no Uganda vanhu vayo vari kuchema pasi rese mhandiwe nokutoti waakuitiwa kunge vanhu vanogwembe vari kuita kusemiwa chaiko nonyaya yechirwere choibhora zvitungamiwa naivo ana America nana Canada. Unobva waita kuona nayo kuti ya vanhu vanenge vakaita kugara vakaita kumakirira chaiko. Ivo ana America zvachino gwirikwiti chairo riri kunetsa munyika mavomo paribe akamboneti tichadabawo kuona inonyaya yegwirikwiti idi zvinoita kuwadza. Rekai tigosimuka zvedu hwana wamutema dai watobenuka kudya makwati zvaita zviri nani peno wairarama. Totenda ipapo kwanyasi tagumira pano mhandiwe ndini wenyu mhandiwe unawu.